Dr. Banda, Muta, Kakakayim, Kakakayim, Muta. When you hear the voice, you have to know this is the voice of the one who knows the Chanza. Obama TV, kubasa kumareko tivosara vachingondireva asi kushanda ndimire mangoma ndipo pano pakachepuseva ingandoedza kumbochana nesimba chinhu zviri kuitika mara isinobatika jaja kushanda ndinoshanda enda ndisikumborasika asi ndoedza kumbochana nesimba chinhu zviri kuitika mara isinobatika jaja kushanda ndinoshanda enda ndisikumborasika chionaka chembere arawa vakadzi varume vasikana nevakomana vese vanoda kurarama uptown downtown kuketokumavicha kwese kwese vanhu vari kungotsvaka ndarama aiwa mwari uyai mugadzirise meka ini ndaneta kugara ndichingobeka ndakudawo kurara vakalife kanisweka better life toedza kumbotananasimba zvinhu zviri kuitika mara isinobatika chacha kushanda ndinoshanda enda ndisikumbofanika asi ndoedza kumboshanda nesimba zvinhu zviri kuitika mara isinobatikana chacha kushanda ndinoshanda enda ndisikumborasika hatingangoita munhu wekutambura no ndodakalaisa nodetserera kuto nobvandavhara no kugara karimoso kana vanozoona nditevopavatiasainga vekumhanya vanhu asi mafani ndezvabatichafakana todari kufunga kuti zvopera vanzi mwari vamondongova kombera kuti yelo mwari pane vanhu vari kunditsara vari musapindire ifiskali asi dai yanga iri spiritual. Hey yo, remember Jeremy talking in those in Dr. Banda, like designer music you panda. Mix! Here I can take a
Hireka ndikuudze zvandofila. Hireka ndikuudze zvandofila. Oh, honey, you came as a gift from above, but it's cheap for you, baby. Coming away. Now as you can't see what I'm with the baby in the know they way. Teaching how we educate the being is about the one winning there. Matambudziko mumazuva pamwe zitare mitingaritondera nekuti vamwe remember watirangaridza nenavo ishe ndiviyere akazvironga ndiviyere mambo ndiviyere akazvironga Wewe Dr. Pringo unatanga namoya titambuta uya moya munditakure vandimirende kandi pavure akazvironga matambudziko mumazuva pamwe zitare mitingaritondera nekuti vamwe takanganwa. We can't remember watirangaridza ndenavo akapera paripere pametri akaimba kobogoi department hasi department skanka musikomuziva varira kumira musongo indiyachekera pakombi wabatama patsaini ikuva driver crazy zvaita kuti vandikunze chitangu wabatama patsaini ndobvira kunge musoro peturu vakanditsimbesera wabatama patsaini ngavaite izi kunge munhu wacho
wachotesa mari yekombini wabata mapatsaini ndichitindikuterwa vadiona pavidhiyo tuniti tembale ndokuripula paredhiyo international sapo ndiri kudiwa kutokiyo hanzi wako chikaira nengagotadza neindri muridzi wechikayo andifenda timeless navo kunge muchele kwandiri tumatinpan nemali kupikini anochaptingisi nandisi Mr. Pin chiromu 27 vaninafunira musonge windi yachekera pakumi wabata mapatsaini ndikuva driver crazy zvaita kuti vandibvunze chitamu ndovabata mapatsaini ndobvira kunge moto wepeturu vavanditsimbesera ndovabata mapatsaini ngavaite izi kunge munhu wachotesa mari yekombi ndovabata mapatsaini nechangu chipondo tenda almighty neritimu ndiri kumhanya kutopfuura pouti bvunza kana ticheipe kumangoma chepoti vanokuudza kuti monyara dzavasiraiti ishenda pakure ndiri monya satani yachingonibonya ndonyengetera ingawani seichi ndimumanyaminyami ndisunungure ingezani mundiisewo painani ndonyengetera ingawani seichi ndimumanyaminyami amai nababa vakatarisira saire gondo mwedzi wapera ndaiti zvimwe ndichavaisira kamari vaone pekutangira asi mhepo yakandimomotera mwedzinza inonditera nzira dzandafamba ndopoterera ingetani yakandimonera muniisewo painani ndonyengetera ingawani seichi ndimumanyaminyami ndisunungure ingetani muniisewo painani ndonyengetera ingawani seichi ndimumanyaminyami yakanyura muganda ngetani anoita zvaanoda satani kuda ndikumurengo wani tumai mutumwa kunge johani musandipfure jesu musandipfure inga ndiri chimwe chenyu hazvingaite ndidzoke. Hey yo, remember Jerem talking, endorsing Dr. Banda, like designer music you panda. mwedzinza inonditera ini ndaneta kugara ndichingovira ingetani yakandimonera petana